tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema WED kutenda tohuya uchishago chedu orapawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta shakana kakuwayo nguwaye kuna mata tenzi oswedera anetiti kunzwa wana wajijema jesetino jisa amakomba ake orapawa kaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa kaneta shakana kakuwayo nguwaye kuna mata apo anoyedza zoisa kuna jenzi anobatsira nemoyo wekuzira obvisa chinetso orapawa kaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa orapawa
kumusimbira iye hakuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. Kwazivai vana vaMwari, ndokwazisai mose muzita raJesu, amen. Mufaro wangu kusangana nemi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Idi Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei nenguva yamatora kuti muwane kuteerera shoko raMwari. Tichadzidza kubva mubhuku raLuke, Luke chapter 17 verse 3 kusvika pana verse 5. Musoro wedu wenyaya uri kuti iwo Ishe tiwedzerei kutenda kwedu, increase our faith. Tichawana nguva yekuteerera kuverengwa kweshoko. Verse 3. Chenjerai kana hama yako ikakutadzira. Chenjerai kana hama yako ikakutadzira. Umurayire. Kana atendeuka umukangamwire. Kunyangwe akakutadzira kanomwe nezuva rimwe chete akadzokera kwauri kanomwe achiti ndatendeuka umukanganwire. Zvino vaapostora vakati kunashe, tiwedzerei kutenda kwedu. Ndo nyaya yatinayo yatoda Mwari vatibetsere kuwisisa. Pasati pataugwa nyaya iyi naJesu, ukaverenga vhesi 1 na vhesi 2, Jesu anoti kuvadzidzi vake, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, hazvingaiti kuti mukurarama zvigumbuso zvisauya. Iwai chinhu ichi vana vaMwari, hazvingaiti kuti mukurarama tirege kutadzirana. Saka Jesu anototi kuvadzidzi vake, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, asi une nhamo uyo unouya nezvigumbuso. Zvazviri nani kuti munhu iyeye anogumbusa vanhu asungirigwe guyo pauro pake, kana asungirigwa guyo pauro ondokandigwa mugungwa rakadzika, pane kuti agumbuse vamwe vevaduku ava. Unoziva kuti kana ukasungirigwa guyo, indakakurira kumusha nambuya, guyo zidombo zihombe rataikuira dovi nambuya. Saka ukaritora zidombo riya ukarisungirira muhuro yemunhu, wobva wandokandira munhu mugungwa, zvoreva kuti munhu iyeye haagoni kubuda mugungwa imomomo. Saka nedzimwe nzira kurerutsa mashoko, Jesu ari kungoti zviri nani munhu anogumbutsa vamwe vanhu afe pane kuti arambe achigumbutsa vamwe vanhu. Moziva kuti kune kumba kwatinobva, varipo vamwe vanhu vanotongozikamwa nekugumbutsa vamwe vanhu. Kana tikatanga family meeting, munozviziva kutoti haitoperi achiita nharo chete. As long kapfungwa kake kauya nako padare ratagara mumhuri kasina kugamuchirika, meeting iyoyo haiperi. Jesu iwa mashoko ake zvaari kutaura, ari kuti zviri nani ufe pane kuti urambe uchinetsa vanhu. Chero kubasa kwenyu unotozikamwa. Meeting ikaitwa iwe usipo, chero koramu yakakwana, unotongouya zolongu ndandisipo, hapana zvamakataura. Iye akazotaura izvozvo kuti zviitwe ndisipo ndiani, akazozviapruvha ndiani? Iwa mwana waMwari. Jesu ari kuti zviri nani ufe pane kuramba uchigumbusa vamwe vevaduku ava. Mozoti varipo vamwe varumeso vanorova vakadzi vachisanganisira nevana zvose. Mukore uno watiri kurarama uchine munhu achiri kurova mudzimai, kuri kunzi naJesu, aiwa shamwarika, zviri nani ufe mukadzi nevana vozosarawo vachirohwa nemhepo iri nani, iwe zvako wazorora. Zviri nani munhu iyeye anogumbusa vamwe asungirigwe paguyo, kana asungirigwa guyo muhuro make akandigwe mudziva. Iwai mai, kamutukiro kamunoita muruma, kamupopotero kenyu, mahwe amunoshandisa
aiwa mai haafadzi ari kusiya mwana akutoona senge kukomita suicide kuri solution nemashoko audzwa namai. Endi vanotomuudza baba vako vakandimitisa ndobva vatiza vakaenda, uri kuzviona wakuda kunditambudza sematambudziro akaita akandita baba vako ini. Iwai mai musapa mhosva dzemwana, mhosva dzababa kumwana. Mukona makutora mhosva dzababa muchidzisa kumwana, muchitambudza mwana. Kuri kunzi naJesu mai zviri nani mufe mwana asara achiwanawo kurarama zvakanaka. Sabati kana apedza kudaro Jesu kuti zvigumbuso hazvingaiti kuti zvisauya, asi ane nhamo anouya nezvigumbuso. Zviri nani kuti afe. Asi ochizoti manje pavhesi yatiri kuda, vhesi ndera 3, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uiraire. Ndo pandotanga kuvhiringana naJesu zvishoma ipapa. I expect kuti munhu akanditsika konzi auye kwandiri oti sorry ndakutsika konzi. I expect kuti munhu akanditadzira adzoke kwandiri onditi sorry ndakukanganisira. But Jesu haasi kudaro, ari kuti chenjera kana hama yako ukaitadzira uiraire. Saka nedzimwe nzira hama yangu haisi iro iri kutanga kuuya kwandiri, asi ndini ndiri kutanga kuinda kundotaura naye. Vangani vanhu vausiri kutaura navo izvezvi nekuti uri kuti kubva zvaakandikanganisira haana kuuya kuzondikumbira ruregerero. Iwe mwana waMwari ndiwe uri wrong, nekuti ndiwe unofanira kundomuudza kuti wakandikanganisira. After all, vamwe vacho vakaita mukusaziva, ava vanototi zvose zviri right, hapana nyaya, haanotozvizivi kuti akakanganisa. Saka iwe ukasandoitaura naye hapana chinobuda. Saka anochenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira, number 1 unofanira kuiraira. Number 2, kana akatendeuka umukangamwire. Hapereri ipapo, oti kana kanomwe pazuva rimwe chete unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Zvakaoma izvi, hatigoni kuzviita nesimba redu, asi tinozviita nesimba ratakapiwa naJesu. Hatiiti nesimba redu, tinototsvaka Jesu kuti atiwedzere kutenda kuti tigone kuregerera. Imagine maane 7 years muchidanana nemukomana wako, handizivi kuti muri kuitei, kuti doctorate of relationship analysis kana kuti chamuri kuita chi handizivi. Madanana for 7 good years, ongozouya oti shamwari patakadanana pakwana. Wochimubvunza ko chii chaitika nemhaka yeusasandidi, ongoti hazvichangondiitiriso. Chii chaimboita kudhara chisasaiti izvezvi, ungoti ndiri kungofilinga kuti hazvichaiti, ndiri kungohwa kuti hazvichaiti. Chii chisasanatsoita, ndiri kungohwa kuti hazvichaiti. Jesu ari kuti asasatodi kudero, zvichitorega kuita kudero. Chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira umurayire, kana akatendeuka sisi hanzi naJesu muregererei. Mukoma matandobvisa mari, vanatezvara vatodla mari, matoronga nemuchato, matogadzirisa keke ratovepo, zvekudya zvatovepo, zvose zvatoungana matounganidza. Vabereki vatokwira kubva kumusha vakauya kuzoungana pavhenyu kuti vana vakuda kuchata, makuti maakuda kupinda mumuchato. Mufundisi ochiti chitaura isisi, muri kuzvipira here kugara nemukomana uyu nekusingaperi? Ongowa mukomana angonyararaso, kana kuti woti musikana wako ongoti zi sisi natsoitsanangura, matati maakuzvipira I do, matoshinga here kuita I do. Nekuti kana mapinda apa hamuchagoni kubuda. Ongoona musikana akatarisa pasi, otenga mudonedza mutodzi, do ko chii isisi? Zviri kundiremera kutaura. Chii chiri kurema kutaura? Ndiri kuhwa kuti ndikada kundogara nemukomana uyu hatingagoni kugarisana zvikafamba zvakanaka, nekuti mwoyo wangu waora, handichawi kumuda. Ko chii chiri kuita kuti usamuda? Haana chekutsanangura, asina chekutsanangura kudero. VaJesu ari kuti iye taurirana naye. Kana mataurirana naye, kana akatendeuka pachivi chake umukangamwire.
Mozati vadzidzi vanoti kudii? Vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Nei vari kuti tiwedzerei kutenda? Vanoti izvo hatigoni kuzviita nesimba redu, tinotoda simba raJesu kuti atibetsere. After all, umwe mudzidzi anga aripo ndiPeter. Peter ndiye anozikamwa nekukasira kupindura. I'm sure ndiye akati Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Nemhaka kuti tiwedzerei kutenda, ari kuti Jesu ndine munondo wanditori nawo, nditori nebanga riri pasaidi apa. Saka muri kuti here Jesu, pandiri kudzokera kumba, ndadzokera kumba ndasvika mumba, ndowana mudzimai wangu ane chikomba. Ini ndandasiya zvose Jesu, ndikakuteverai, ndawana ane chikomba Jesu. Muri kuti here ndosvika ndichinegotiata. Ko nhai mai, saka koma kuitei zvenhai mai? Makangamwa here kuti ndiri kungofamba hangu ndichiparidza naJesu, but muchiri mudzimai wangu ndiri kudzoka kumba? Muri kureva here Jesu kuti murume anenge atori nemudzimai wangu ndosvika ndomuti shamwari uyu waunaye maybe haana kukuudza, mukadzi wangu imu atori mudzimai wangu, ndotomuda, tichiri musvitsa zvitori right. Saka iwe ndokumbirawo upfeke hembe dzako zvakanaka-naka, wotora hembe dzako woenda hako kumba kwako nerugare. Peter ari kuti muri shuwa here Jesu? Zvekwangu zvinoti ndivhomore banga, kana ndavhomora banga ndovabaya vose vari vaviri vofira ipapo. But kana mataura Jesu, abvani tiwedzerei kutenda kwedu. Jesu anoti kunyangwe kanomwe pazuva rimwe chete, even 7 times. Akati ndakanganisa sorry, oti aiwa it's okay zvaita, ndakuregererai, ndakanganisa sorry 7 times. Imagine baba, makagara mba, magara ndobva mangosimuka, mukaterega ndobetserana namai kubika, vari pakati pekufuraya mbatatisi, vachifuraya mbatatisi dzavo, mobva mataura mashoko asingafadzi mai. Mai votora pani yemafuta yekufuraya mbatatisi vokukuturirai mumusoro, mobva matsva nemafuta vokufurayai. Jesu ari kuti taurirai nai navo. Kana vakatendeuka sorry murume wangu, handizoti chii changondibata so, ameno kamweyawo kangopinda mandiri, hanzi munofanira kuvaregerera. Mavaregerera kudero, obva ati chindipa maki yangu emota, hanzi kunyangwe kanomwe pazuva rimwe chete, chindipa maki emota ndimanye kuchipatara ndinorapwa. Mai vongondopinda mubedroom, votora maki emota yenyu, vobva vaviga zvavo muhomwe, vaviga muhomwe, voti baba maki handisi kuvaona. Mouya motsvaga maki wanga urapa, maki wanga urapa, momatsvaka momashayiwa, mofonera ambulance kuti iuye izokutorai. Panongosvika ambulance, mai vobva vangoti ameno baba so zvazvangondibata, idi maki ndindandinawo, ndindandatomaviga, oi maki emota yenyu. Motora mota momanya kuchipatara, moti pamwe zvaringana mamunodzoka kuchipatara, mobva mauya muchibva kuchipatara makapiwa mabhandeji. Mai zvavanoita manje, voti hapasina zvari kugona kuita oga, pachinhambo chokutora mabhandeji aya vachikumonanidzai nebhandeji pamaronda zvakanaka-naka, vobva vatora ziselotepi rekukora riya, vobva vari monanidza muviri wenyu wose, vari monanidza. So pavanoribvisa ziselotepi vachidhonza nyama ichidambuka ichibva nesolotepi, vachidhonza nyama ichidambuka. Jesu ari kuti taurirana naye, kana akatendeuka iwe umukangamwire, kunyangwe pano kanomwe pazuva rimwe chete. Moza kuti baba, muri pakati pekubviswa bhandeji riya, panonzipo panodiwa betadine kuti maronda apore. Mai vobva vandotora bhatiri remota vodurura asidi pachinzvimbo chekuisa betadine, votora kotoni vonyika muasidi, vobva vakuisai panyama, nyama ichidlika. So muchiona nyama ichichereka. Jesu ari kuti taurirana nemudzimai wako, kunyangwe kana akatendeuka mudzimai wako, iwe unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu, hazviraramikizvi kunyangwe kanomwe pazuva rimwe chete. Anoti kudii? Matthew chapter 18 verse 21 kusvika pana 22. Verse 21.
akati kwaari, zvino Petro akauyako akati kwaari, Ishe, hama yangu ichanditadzira kanganiko ndikaikangamwira. Petro uri kubvunzirei naiwe Peter? Jesu wataura 1 akati kanomwe pazuva rimwe chete. Saka wakubvunzirei nai Peter? Peter ari kuda kukonfema kuti asi wairevesa here murume uya kuti kanomwe pazuva rimwe chete anonatsokahwisisa here ka7? Ndaiwe Jesu, hama yangu ichanditadzira kangani ndobva ndairegerera. Anoti kudii Jesu? Jesu akati kwaari, handiti kwauri ka7 Peter kandakambokuudza kaya no, not 7 times, asi kusvikira makumi manomwe anoverenga kanomwe. Jesu wachinja statement. Pekutanga amboti 7 times, but this time ari kuti 7 times ishoma Peter, 11 times ishoma. Kana wauchitiri kuti kana pa7 hausati watanga, but 70 times 7 times. Sisi katika svika here makumi manomwe anoverenga kanomwe. Nai mai, murume ati akurova here makumi manomwe anoverengwa kanomwe, kwete kubva gore ramaroorana, asi kubva musi zvezuva rimwe chete. Ati asvika here kanhamba iyoyo. Dambudziko redu ratinoita chinonzi kuregerera, kutora munhu womudzosera paanga ari asati akutadzira. Kana ukati wandiregerera, unonditora wondibvisa pastate yandiri wondidzosera pastate yandanga ndiri ndisati ndakutadzira. Nedzimwe nzira ndikakukwereta ndikasakudzosera mari, kana ndikauya tikataurirana ukandiregerera, next thing chatofanira kuita kukweretesana nekuti wandidzosera pandanga ndiri ndisati ndakutadzira. Chana taa tichimbodanana zvakanaka, tichiwirirana tikatadzirana mhai, kana takumbirana ruregerero tikaregererane, ngatitorane tidzoserane patanga tiri tisati tatadzirana. Ndo chinonzi kuregerera. But dambudziko redu ratinoita tinotora nyaya tobva tadzibhenga. Mhosva hadzibhengu vana vamwe, mhosva dzinoregererwa. Saka murume paakadzoka kumba akadhakwa, akatora ndiro dzose dzeJoni ndobva adziputsira pasi, akatora sando akarova plasma kevi yenyu yamaamatenga. Jesu ari kuti munofanira kutaurirana naye mobva maregererana. Moza ndakakurana sekuru vangu, sekuru vangu vaive n'anga, sekuru vangu vaimwe doro. Pandanda grade 3 vava kundituma kuinda kundotenga doro nechigubhu chavo 5 liters. Waiti wadzoka so 5 liters, nekuda kwekuti sekuru vangu vaive n'anga, vaitora kapu yakazara vobva vaidira doro robva razara. Kana doro razara imomo voti muzukuru oimwa bvisa uroyi. Saka ndairova kapu iya yobva yapera. Pandozoenda kuchikoro ndichindogara muklasi, chinhu chandaingoita kusvika ndovata ipapo. Kana Mwari vakasandiwanira nyasha, zuva iroro neweti yaibuda ndakavhagwa naro ndiri muklasi. But still Jesu anongoti, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka umukangamwira. I still remember ndakuma grade 6 vaiti vakandituma undotenga skadi kumashops. Ndaiti ndakudzoka ndaipfuura nepachibhurani ndosvika ndonatsoivhura zvakanaka kaya kasina kubvako kanotaridza kuti inyowani. Ndorova ndosvika muhafu, ndasvika muhafu ndodhaya pachibhurani ndobva ndazadzisa imomomo zvisingadiwi naMwari hazvo. Mwari havazvidi, but vandiguruma ramwirira muropa. Saka dzimwe dzenguva ndaiti ndikazvifunga ndaiwa misodzi ichiuya kuti dei ndisina kuwanigwa nasha naMwari, dei ndiri munhu akadii nhasi, dei ndiri chidhakwa chakadii nhasi. But still Bhaibheri rinoti, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka umukangamwire. Vadzidzi vaJesu vanoti, Jesu uri serious? Muri right here nenyaya yenyu? Kana zvakadaro Jesu abva tiwedzerei kutenda kwedu. Indakadzidza kubva grade 1 kusvika 7 handakanambopfeka bhutsu mutsoka. Pandaifamba ndaitofamba nichinda kuchikoro nichigara nambuya ndichiendiketa kumashure. Vana mbuya vasina basa nekugambira mabhurugwa aivakomana, vainyanya kukoshesa vasikana. Saka ndakazoti rimwe gore vamwe mbuya vangu vandaigara navo vava nemwana wavo
akaenda kuboarding, vamutengera weni brena nyowani, vamutengera weni brena nyowani andotamba bhora kuchikoro temu 1, ndobva weni brena ikadzoka yakavhurika kudai. Ndobva vakati no, rega nditenge imwe bhutsu. Vatenga imwe bhutsu, ndobva vamupa bhutsu iyai. Vamupa bhutsu iyaiya, ndobva vachiti Muzaya, chitorawo iyi bhutsu yakandodambugwa nasekuru vako kuchikoro, wochiisonawo gowana kupfeka. Ndakafara zvikuru, ndobva ndaenda kuna aisona shangu, ndobva akandisonera bhutsu zvakanaka. Aisona, ndakati iyi handii ndinayo iri muplastic, but ndoda kuinda ndakaibata mumavoko. Vandichisangana navo murodhi vanofanira kuona nekuziva kuti kamukomana kataimboseka kachifamba netsoka izvezvi kaakufamba nebhutsu. Ndobva ndainsvika ndakaibata. Mbuya vakati tione Muzaya bhutsu yako. Pandakavasvitsa shangu ndo yakava bhaibhai neshangu. But still Jesu haachinji mashoko ake. Anoti chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka iwe unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Dei Jesu atiwedzera kutenda, tagona kuregerera hama dzedu dzakatitadzira. Dei Jesu atiwedzera kutenda, taregerera shamwari dzedu. Dei Jesu watiwedzera kutenda, tagona kuregerera vavakidzani vedu. Dei Jesu watiwedzera kutenda, tagona kuregerera vatoshanda navo. I still remember rimwe gore sekuru vanonongwa nevanhu musango, vakadhakwa vakapera nedoro. Vanhu ndobva vabvunza, ko mudhara wakavatirei musango, hausi kuona here kuti kwakuda kutovira? Sekuru ndobva vakati kudzokerei kukumbako. Kamuzukuru kangu kariko kanonzi Munyaradzi, kanoda kundiisira mushonga, kanoda kundiuraya. Ndobva vakanzi aiwa musadaro sekuru, chidzokerai kumba. Ndobva vatogwa vakawiwa navo kumba. Vawiwa navo kumba vakasvika, ndobva vati vate mbichana, ndobva vamuka. Pavakamuka ndakatumwa nambuya kundovapa chikafu, ndobva ndavapa vakadya. Ndobva vazoti pavapaya vakati kamusipana kakandipa chikafu kanoda kundiuraya. Saka nokuti kanoda kundiuraya ndatodya chikafu, it means ndinogona kufa panapa. Ndobva vakatora kasacheti kesoda vakadira mukapu yemvura, ndobva vakamwa. Vakavata pasuo retoilet vusiku hwose, vakawaridza saga, vachichaya 2 bed, vachiti kamukomana kaya kanoda kundiuraya. But still Bhaibheri riri kuti vana vaMwari, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira iwe unofanira kuirayira, kana akatendeuka umukangamwire. Vadzidzi vaJesu vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Ngauve munamato wenyu mhai kuti Mwari vakuwedzerei kutenda, kuti kunyangwe murume achikurovai vakuwedzerei kutenda, mugone kumuregerera. Iwai mukoma wangu musikana akanyepa akati ndiri mhandara yakakwana yakazara, makatoroora, chitsvakai nyasha kuna Mwari, muti Mwari ndiwedzereiwo kutenda, ndigone kugamuchira chimiro chakasvika mumusha chiri mudzimai wangu. Tsvaka kuna Mwari kuti vakuwedzere kutenda, kuti ugone kugamuchira nekugona kuregerera. Zvakaitika mukoma akatora mota yenyu, musina kumupa, ndobva andoibonderesa. Asi zvakatoitika, chikumbira kuna Mwari kuti vakuwedzere kutenda. Hongu wanga watove padhuze nekuwana tenda yanga ichakuitisa mari zhinji, asi akaenda negwekuseri akandokunyomba, zvikavharana, tenda ikaramba. Asi zvakatoitika kanhai baba, zvakaitika pastor, zvakaitika elder. Chikumbirai kuna Mwari vakuwedzerei kutenda, mugone kumuregerera. Wangu zvakatoitika, vanhu vakafamba vachinyepa, unomwa doro, vakafamba vachinyepa, mufundisi wenyu unoita upombwe, vakafamba vachinyepa, haabudi mudzimba dzechirikadzi, vakafamba vachinyepa, haabvi mucorruption, vakafamba vachinyepa zvavakanyepa. But still kanhai mwana waMwari, Jesu ari kuti iwe inda unotaura naye, kana ataura naye akatendeuka unofanira kumuregerera. Proverbs anoti kudi, verse 3. Proverbs chapter 27 verse 3.
ibwe rinorema uye jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Hanzi neBhaibheri, ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose pakurema. Iwai mai, kutsamwa kwenyuku hongu matadzigwa, but kutsamwa kwenyu kunokunda kwejecha nomatombo kurema. Imi chimbondiudzai nai mai, wangu murume mamubata ane smero house yake mumba, handirambi mamubata mai, kozvekumwa mushonga wemakonzo zvakubvepi? Kwakutsamwa kwebenzi. Wangu baba, zvakaitika mudzimai akachita, makatomaona mama foto, makamaona manudzo ake, makamaona, kozvekuda kuzvisungirira zvakubvepi? Ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. After all, mazvipfuudza, iye anosara achiindirira mberi nekurarama. Saka wamafikisa ipapo ndiani? Ibwe rinorema, jecha rinorema. Sisi hongu akakurambai, hongu makagwadziwa pamoyo, moyo wakaneta, but chitarisa kamwana wamai vangu akakurasisa, akaroora umwe musikana, akaroora umwe musikana, but iye uri kuona rezvezvi kubva zvamarambana ane vana vatatu, asiwa usati warovogwa, uri ngoti ukadanana nemunhu 2 weeks woti moyo wangu hauchangoiti zviri kundiremera nekuda kwezvakandiitira, handichakwanisi kudanana nemunhu, kuda munhu zvakazara. Woti wadanana neuyo wamuramba, woti hazvisi kundiitira. Asi iye zvake zvakamira here? Zvake zviri kuendeka, muri iri kuramba ichiindirira mberi. Iwai vana vaMwari, ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Hasha dzako hadzisisiri dzemunhu ari normal, dzava hasha dzebenzi. Ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Tsamwa, asi tsamwa uchiziva kuti kune upenyu hunoda kuraramwa mangwana. Ndosaka Bhaibheri richiti tsamwa, asi pakutsamwa kwako usavidza zuva. Ndemake usingafaniri kuvidza zuva pakutsamwa, nekuti Jesu anotirayira kuti tinofanira kuregerera hama dzedu. Iwai vana vaMwari, pakutsamwa kwauchaita usaitsamwa uchizotadzira Mwari. Vamwe vakatsamwa ndobva vapisa murume nemafuta, but nhasi tarisa, ndiwe the same person aakunyara kufamba nemurume, nekuti wakatsamwa sebenzi. Wakatsamwa, watadzigwa nemunhu ndobva ukamurova akafa. Nhasi uno ndiwo uri kutsvakwa nemapurisa, uri kuda kuenda kujere nekuti wakatsamwa sebenzi. Hasha dzinoparira mangwana. Ngatizivei chinhu ichi, kana tatadzirana ngatidzokei paround table titaurirane. Kana tataurirana toregerera. Anoti kudii Bhaibheri pana Hebrews chapter 12 verse 14. Hebrews 12 verse 14. Yeah, Hebrews chapter 12 verse 14. Tsvakai rugare navanhu vose neutsvene, nekuti kunze kwawo hakuna munhu unogona kuona Mwari. Saka Mwari vari kuti vana vaMwari, pane vanhu vatakatadzirana navo, tsvakai rugare navo neutsvene, nekuti kunze kwazvo izvi hakuna munhu unogona kuona Mwari. Uye mukomana akakuramba, tsvaka rugare naye, nekuti ukasawirirana naye haugoni kuzoona Jesu paanouya. Iye uya musikana akakurasisa, tsvaka rugare naye. Iye uya akaputsa zvinhu zvako, akaroveresa mota yako, uye uya akakubira, iye uya akaenda negwesera akatora tenda yako, tsvaka rugare naye. Iye uya akaita kuti udhimotwe pabasa, tsvaka rugare naye. Iye uya akakubira, tsvaka rugare naye. Uya akakumitisira mwana akatiza akaenda Joni, tsvaka rugare naye. Sisi murume akakumitisai akatiza, asi tsvakai rugare naye. Mai makarohwa nemurume, zvakaitika, makamubata nesmall house, zvakaitika, but tsvakai rugare naye neutsvene, nekuti kunze kwazvo hakuna munhu kana mumwe chete anogona kuzoona Jesu paanouya. Hakuna vanhu vakadaro vanochengeta zvigumbu vachazopinda muumambo hwaMwari. Tsvakai rugare nevanhu vose,
neutsvene. Achipedzisa anoti kudi Jesu pana Luke chapter 6 verse 27. Verse 27. Asi ndinoti kwamuri imi vanonzwa, idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Asi ndinoti kwamuri imi vanonzwa, kana Jesu achitaura idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iwe uya wakatadzirana naye, taurirana naye. Ndozoti wakatsamwa kuti baba vako vakatorererei mai vako, mukadzi wechipiri, ndozviziva zviri kukugwadza, ende hauchatombodi chinhu chine chekuita nababa vako. Chero vakakukumbira mari hautodi kuvapa. Asi wai chinhu ichi mwana waMwari? Jesu ari kuti aiwa, itirai zvakanaka vanokuvengai. Chengeta baba vako despite zvavakaita pana mai vako. Chengeta mai vako despite kuti vakaramba baba vako. Idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iye uya anokutaudza, anokutambudza, anofamba achikunyeya, anoposta zvinhu zvawangoita mumagrupu, akariliza manudzi ako. Muitire zvakanaka, muitire zvakanaka. Asi ndinoti kwamuri imi vanonzwa, idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iwai vana vaMwari, ndochoga chinhu chinogona kuita kuti isu tigogona kuponeswa. Ndosaka Jesu achitidzidzisa kudamata, achiti Mwari tibetserei, tiregererei zvivi zvedu sekuregerera avo vanotitadzira. Saka the same pace yaunoseta pakuregerera vanokutadzira, ndo zvauri kuti Mwari, zvandinoita izvi kaunoaka kuhama dzangu neshamwari dzangu, kaiteiwo mukurarama kwangu. Dei zvakadaro tinozoponeswa here nekuchengeta zvigumbu kwatinoita? Tinogona kuzoponeswa here? Mwari vakatora standard yaunoseta, tinogona here kuzoenda kumusha kumusoro kudenga? Iwai vana vaMwari, vadzidzi vanoti Ishe tiwedzerei kutenda kwedu. Munamato wangu ndio kuti Mwari vakuwedzere kutenda, ugone kuregerera hama dzako. Mwari vakuregerere, vakubetsere, vawedzere kutenda, ugone kuregerera shamwari dzako. Dei Mwari vakuitirai zvakanaka, vakuwedzerai kutenda. Pavachawedzerai ni kutenda, kuti isu tide vavengi vedu, tiitire zvakanaka vanotivenga. May God bless you all. Amen.
Titulani wena Nkosi yolwandle